Zero, semapeta siwa padongo. Namo ziri kurwa nesu, dzakadedera mara semasoso. Nezuro ndakanga ndiri kuna Wayne ku Victoria. Uko kukabuda. Vanhu vakatanga kuita zvozvo, mapurisa akutanga kuruta huku. Vakatora vakazadza pickup yavo vakaenda. Vasvikanzi mumukira mangwana na 5. Tokupai muri 500. Asi tashamisika. Patasvika kwangupo vanhu 250 bets. Zvikanzi hufuku yavapera. Tabako tiri gumwandira tikauya zvepana food world pano yepana Jason Moore pauya 3 ton sitashamisikazve zvichinzi uku hwapera muchure meungu kwabuda ma 10 kg 20 beds saka zvino handimbozivi kuti ticharama sei munyika muno